Vhura Luke 15 nhasi tiri kuverenga pakutanga pa28 haa vachiziva ndaida kuona test yacho kuti vamwe vanoverenga vobva vakanganwa manje vanonga vachingoti ndezvekuchechi saka haa zama mapasa regai tangirai pa28 Luke 15 iyoyo pavhesi number 28. Luke 15 verse 28. Verse 28 ehe. Asi iye wakatsamwa. Asi iye wakatsamwa. Akaramba kupinda. Akaramba kupinda. Zvino baba vake vakabuda. Zvino baba vakabuda. Vakakumbira zvikuru kwaari. Vakakumbira zvikuru kwaari. Asi iye wakapindura. Iye ndokupindura. Akati kuna baba vake. Ehe. Tarirai ndakakubatirai. Ndakakubatirai. Awa mazhinji. Makore mazhinji awa. Ndisingatongodariki. Handina kudarika murayiro wenyu. Asi hamuna kutongondipa mbudzana. Asi hamuna kundipa kakobiri. Kuti ndifare neshamwari dzangu. Ndifarewo neshamwari dzangu. Asi mwanakomana wenyu uyu. Asi mwanakomana wenyu uyu. Wakaparadza fuma yenyu nezvifere. Wakaparadza fuma nezvifere. Wakati asvika. Wakati asvika. Mamubayira mhuru yakakora. Mamubayira mhuru yakakora. Ivo vakati kwaari. Ivo vakati kwaari. Mwana wangu. Mwana wangu. Iwe uneni nguva dzose. Iwe uneni nguva dzose. Zvese zvangu ndezvako. Zvese zvangu ndezvako. Waifanira kuti tifare nokufarisisa. Waifanira kuti tifare nokufarisisa. Nokuti munun'una wako uyu. Nokuti munin'ina wako uyu. Wakanga afa wararama. Wakanga afa ararama. Wakanga arashika. Wakanga arashika awanika. Ayayayaya. Tivaomberere maoko nekuverenga kwakanaka panguva dzamangwanani ano. Ndichaita sekumhanya sokunonoka kuti ndisvike panyaya yangu. Ndakuparidzai ndati chikuru ndiri pamba. Chikuru ndiri pamba. Ayayayayaya. Chikuru hangu ndiri pamba. Nezuro Takaona mukomana adzoka, baba vakabayira zvibayiro. Zvino mukomana wepamba akaita mistake one yokuti akaziva mistake yemunin'ina yaakaita. Saka mukuziva mistake yemunin'ina ndokuda kundospecializa kana kuti kuda kunonyatsa kugadzira zvakanaka kuti asaresva mistake yokutanga ndiyo inonzi nebhaibheri usaziva danda riri muziso memumwe iwewe uine danda riri muziso mako kune vanhu vanoziva nyaya dzevanhu hai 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 kana akashanya ziso rake rinoona zviri kubedroom unoshaya kuti rakaziva sei kuti mubhedha wakatarisa uku une gomba wakabhenda wadhiropu yacho inenge ine mujuru handina kumbokuona uchipinda but ziso renyaya rinoona ah. saka unenge uine nyaya dzevanhu kukwini uchikanganwa dzako bhuku ndokubva pauro azoparidza rimwe zuva akati maneja iwoni bhizinesi bhizinesi raunofanira kumaneja ndiwe muka uchiona kuti murume wangu wakanaka here wambotaurei saka pauro ari kuti zviri nane kuti uzive nyaya dzako pakuziva dzevanhu zvino mukomana ari pamba uyu bhuku rinoti akatanga kunyima baba nguva ndokutanga kuenda kumombe ndokutanga kuenda kumunda ari pamba saka tine vanhu vari pamba but vasi vasingapi mwari nguva tine vanhu vari muchechi but havasi kupa mwari nguva muchechi arimo muchechi haarovhe kupreya arimo asi nguva yacho namwari haana akatanga kukuudza nhoroondo yekuti takabva nayo pamuti apo unoona kuti akaziva nhoroondo yepamuti kukunda zvinoita mwari akatanga kukuudza nevasipo unoti mai we mai we asi chamwari chirimo hapana mumwe akati ku Umuziva ndo upenyu anotida. Saka tine vanhu vari muchechi but vasingamuzive. Tine vanhu vakwira makomo but vasingamuzive. Tine vanhu vari pamba but havasi kutoziva baba. Mwana ari pamba but haasi kuziva moyo wababa. Mwana ari pamba but haasi kuziva zvinodiwa nababa. Maiwe, maiwe, kwedu Bikita kana yava nguva yekunaya kwemvura ndikavigira mai vangu maifei magirosari ndikasiya mbeu handina zvandaita ndafoira zama nekuti mwoyo wamai uri pambeu hausi pashuga mwoyo wamai uri pambeu nefetiraiza saka ziva mwoyo wamai vako ziva mwoyo wababa vako tine vanhu vari muchechi vasingazivi kuti muchembere unode mbeu ayayayaya uchida kufadza mbuya izvo izvo vanhu vakakohwa tenga hako chinda matura chotondokuvhara hayayaya unofambiwa newe kudoro kuti ah ndakazotengerwa ah, kuti zvipfuto zvisarova kuine atenga shuga but haataurwi nekuti haana kutenga chiri pamwoyo pababa mwari ngaakupe mwoyo wekuziva zviri pamwoyo wamudhara wekuziva zviri pamwoyo paamai vako ziva zviri pamwoyo pababa saka mwana ari pamba but haasi kuziva zviri pamwoyo pababa saka mwana ari kuswera kumunda nzara vachiswera vari pacheya vachifunga mwanakomana asipo anokuudza kuti ndakabarwa muchechi but kubarwa muchechi hakuna basa chakakosha kuzvarwa muna kristu kune vakazvarwa muchechi but kuzvarwa patsva muna kristu havana saka chine basa hakusi kuzvarwa muafm chine basa kuzvarwa patsva kuberekwa muna jesu kristu saka dadirwa nemwana ndakaberekwa patsva kwete kuti ndakazvarwa muchechi ah, yakadzika gecho nhasi inotakisa nematombo ah, nekuti ndiri kutsika mbambaira namadomasi avanhu aiya una vaunofoshorera zvifoshorere nekuti ndeyako iye haise vasipo ndeyako ndati hazvina basa chine basa kuberekwa patsva kuzvarwa pana kristu kune vakatoberekerwa mutemberi hofini nafiniyasi vakazvarwa mutemberi vakakurira mutemberi asi vasiri vemutemberi vachirama upenyu hwemunyika ndosaka vachiona kuti kune vana vafundisi vakavana vano vakababa vafundisi asi ndururani dziri nhubu nekuti nyaya iyi haisi yekuti ndiri mwana womufundisi nyaya ndeyekuzvarwa patsva nyaya ndeyekuberekwa patsva nyaya ndeyekuzvarwa patsva ndiri kuti hazvina basa berekwa patsva wopona kwete kupora vanhu vanoenda kuchechi kupora kwete kuzopona vakatora mota vanoenda nadzo kumagerofriends nokuti makavinga kuzunhuka kwete kuzopona asi mwari ngaakuponese nezita rajesu masikata mwari ngaakuponese nezita rajesu masikata mwari ngaakuponese mwari ngaaponese mweya wako mwari ngaakuponese saka jaya ndokubva rasvika ndokubva achibva kumunda akapfeka mahovhorosi namagamburushi aneta ari kunzwa pamba pari kufariwa ndokubva asangana nemushandi zvikanzi shamwari chii chiri kuitika panapa zvikanzi munin'ina wako wadzoka haana kutsamwa zvikanzi asi baba vamuurayira mombe uye baba vamupfekedza hembe yakanaka baba vamupfekedza sutu yakanaka vatora pefiyumu inodhura vakamufafaidza godo ndokusimuka ita kuti godo ah, godo ah, kagodo ndokubata kuti mombe yakakora yainda ndokurama kupinda mumba nekuti godo rabata vanoromba vanorombera pagodo ah, vanopusa dzimba dzevamwe dzatangira pagodo vaenda kun'anga zvabvira pagodo vabata makona zvabvira pagodo godo iri rine nyaya iyi nekuti rinobereka kuchiva godo iri rine nyaya iyi rinobereka kuuraya godo iri rine nyaya iyi rinobereka rufu saka mweya wegodo ndokubva wabata mukomana akati sei mamuurayira mombe yakakora ini ndisina unonzwa sei kana mwana womukoma wako wachata unonzwa sei kana mwana womuzukuru wako achata vamwe vanonzwa shakananiyananana unozongoona nekuramwa unozongoona nekuramwa hamuna kundiudza saka ndatirabata ndatirabata nekuti mukomana waramwa ukaona aramwa rabata rine tsika yekukuramwisa nekuti ndiro ayayayayaya ayayayayaya unongoona ah, sorry vana vanopotsika madomasi enyu mbichana kana wasara uri bamukuru unonge uchinzwa kuti karanya mashaka namasuma une vana vako but havasi kuroorwa panoroorwa mwana wemushirikadzi wemuwisimo aunoda kuwanyatsa kutsika panapa kuti wakapedzisira rinhi kuuya pano wakapedzisira rinhi kufona saka wozongoda kuti ndiuye kumarooro ibva waziva kuti rabata ibva waziva kuti rabata Rine tsika yokuwanza nyaya godo iri. Rine tsika yekuvhundunyura zvavanhu. Ziva kuti ndiro rabata. Mwari ngaatibvisire godo muAfrica. Mwari ngaatibvisire godo kumakomba kwatinochera. Celebrate vabata goridhe. Celebrate vakohwa. Celebrate vakukunda. Celebrate vagona kukukunda. Saka vachena kukudarika kuonekwa kuti makachena manimi. Ayayayayayaya. Ayayayayayaya. Nekuti rine tsika yokuvhara. Nekuti rine tsika yokubata. Godo ndokubva rabata. Godo richindobata mwana ndokubva ati handipindi. Mudhara ndokubva wauya. Vakati nhai mwanangu, chii chakakosha kuti munin'ina wako akanga arasika, akanga akafa adzoka pamba? Chii chakakosha kuti munin'ina wako watanga tisingaoni adzoka ari mupenyu? Ko wadiko wafara kuti munin'ina wangu adzoka ari mupenyu? Vana baba nana mai we, upenyu hunokosha kukunda hasha dzedu. Upenyu hunokosha kukunda zvingatisimukira. Upenyu hunokosha kukunda hasha dzedu. Vamwe venyu musaita hasha nevana nekuti ye mwana wangu anodhakwa, saka handimutori sevana. Ari mupenyu hake, chero fona hayo iripo, achiti baba mamuka sei, achiti mudhara kuri sei kuchechi. Dzimwe nguva unokutumira shuga chiri chidhakwa hacho. Fara nekuti mupenyu, fara nekuti mupenyu, fara nekuti mupenyu. Vamwe venyu mune ha handimude nekuti akazomitiswa, anongouya nevana, achiuyawo nevana. Uri mupenyu, hautume here zvizukuru zvisina baba iwe? Hatisengi mugomo tichinda kugadheni. Chikuru upenyu. Tenda Mwari nevana vako, tenda Mwari nevana vavakakupa. Hazvina mhosva ane musikanzwa, iti Mwari asi muri kumuchengeta. Aenda kubhawa akadzoka, Mwari henyu mamuchengeta. Chikuru ndamuona kuti mupenyu. Saka baba havasi kufarira, vari kungofara kuti ndamuwana ari mupenyu. Ayayaya, ndamuwana ari mupenyu. Dzawakapinda nadzo handina basa, asi ndakuwana uri upenyu. Mwari ngaachengete vana vako. Mwari ngaavachengete kwavari kumabasa. Mwari ngaavachengete vachibuda vachipinda kuzvikoro, ngavachengetwe kuminda, ngavachengetwe, ngavachengetwe kudoro ikoko, ngavachengetwe. Chengetai vana vangu Mwari, vapei mazuva okurarama, ngavararamiswe nenyasha. Chikuru vari mupenyu. Zvikanzi haa nekuti mupenyu, zvikanzi wadiko wafara, but pazondirwadza rakamasakata keramaziyakata. Zvikanzi namudhara vachiudza mwana wepamba, chikuru ndiri pamba. Hayayayayaya, vachiudza wepamba, zvikanzi mombe idzi dzaiva dzako, mbudzi idzi dzaiva dzako, makwai apa aiva ako, wakadii mwanangu kuti baba urayai tidye? Hayayayaya, zvikanzi mombe iyi yaiva yako, asi vakanga vakangonyarara. Madhara da achikura, mombe dzaingosvika 1000 dziri pamba hadzidyiwi, hakuna mombe yaibatwa, dzinge chingozi mombe dzangu dzakawanda, mombe dzangu dzakawanda, vana vachifa nenzara. Kune vanhu vari kuzvinyima. Minana ndeyako nekuti uri pamba, rugare nderwako nekuti uri pamba, kupora kwavarwere ndekwako nekuti uri pamba, kutaura nendimi ndekwako nekuti uri pamba. Asi taita munhu ari pamba asingazive kuti ndezvangu. Ndati ndezvako masikatano, ndati ndezvako masikatano. Tipo as long uri pamba, munana ndewako. As long uri pamba, kufuma ndekwako. As long uri pamba, dzimba ndedzako, maTV ndeako, mibhedha ndeyako, minda ndeyangu, mazambiringa ndeako, michero ndeyako. As long uri pamba, ndezvangu. Ndakudeclare pane zita raJesu raanoti Mwari handina kumbobuda muchechi inoi. Ayayayayaya, Mwari handina kumboenda kun'anga, ndiri pano. Asi kana ndiri pano mumwaka uno, ngandibatewo chipipipi changu. Chipipipi ndechako iwe. Ayayayayaya, unofamba nacho muvhileji muno. Mwari ngaakupe mota nezita raJesu, nekuti zvanzi uri pamba ndeyako. Ndati nekuti ndezvangu. Michato, vana vako ngavachate, ndeyako. Rega ndidzikise gosha kwachivi. Ndakachatisa chemberi rakamasakata akiya makata rakatakata, ndikati hamuendi kuguva musina kumbofamba dheni nanadheni. Chero machembera munochata. Ndiri kuvadana kuti vazokukura. Vakanditi, Pastor Gambakwe, pamunoita big Sunday tidanei kumashava. Tiri kuuya kuzodza vanhu kumashava kuti akachata tachembera. Ndodhirairanyasa nezita raJesu. Unochata wachembera iwe, ha, unochata wachembera iwe. Tomadya makeke pamashava. Vachadya makeke pavillage pano. Mwari ngaachatise vanhu pano. Ezino uri pamba ndezvako. Ezino uri pamba ndezvako. Hakuna kungochata chembere imwe chete, kwakachata chembere mbiri. Zvinoitwa naMwari varume zvinoshamisa. Ende muchato wavo wakatendeusa nharaunda. Vachiti Mwari unoshamisa. Dzaiva chembere dzakuchata, vaiva kumashure vakuchata. Ndina Mwari anoita minana, ndina Mwari anoita zvinoshamisa. As long uri pamba ndezvako, ndokurambidza kuenda kuguva iwe. Zvino kungonzi vatete uyai mucheke keke. Ayayayaya, ndokurambidza kuenda kuguva usina kunzi baba uyai kugraduation yemwana. Vana vako ngavapase kuchikoro, vana vako ngavagone zita raJesu. Haungodavi kugara matare, haungodavi kujere chete. Uyai mwana ari kurimandi, uyai mwana asungwa, uyai nefaindi asungwa. Ndazviramba nezita raJesu. Ndinokanzira minyama yevana ndokubvisa kumatare nezita raJesu, ndokuendesa mberi, nekuti ezilong uri pamba ndezvako. Ndati ndezvako. Haikona kuita godo. Ndati ndezvako. Mumwaka uno ndezvako. Ndoda anonzwa kuti ndeyangu. Maiwe, maiwe, musadadirwa nemasutu achipa. Yandakapfeka iyi 30 dollars, asi hauifunge kuti i 30 dollars. Zvinhu zvachipa mhaniwe. Usadadirwa. Handakupa mukoto wazvakachipa. Uya ndikupe mukoto uchenge mhaniwe. Uya ndikupe mukoto usunge tai mhaniwe. Usadadirwa, mawivhi achipa. Ah, usadadirwa, masutu achipa. Uya kwazvakachipa. Usadadirwa, makeke achipa. 5 dollars unorya keke. Uya vana varye keke. Celebrate mabirthday yako. Zvachipa, zvinhu zvachipa, minana yachipa, kuchata kwachipo. Ina Mwari anozvichipisa nezita raJesu. Haikona kungodadirwa so vazocelebrata vana birthday, tovatenga keke re5 dollars. Awo wo woendera kugehena. Keke re5 dollars, haunyarere kuita godo nekeke re5 dollars, kuita godo nesutu re30 dollars, haunyarere. Zvachipa mhaniwe. Mwari achipisa minana, Mwari achipisa munana wako. Pauchaenda kumaketi, Mwari vachakonzera kuti zvichipe, kuti vana vake vazvibate. Anoti gore remangwana enguva dzino, upfu hwakachipa, upfu hwakatsetseka unenge huchitengeswa nemutengo wakaderera, nemutengo wakachipa. Kune kuchipa kwavarombo. Aiziva kuti uyai mutenge musina mari. Ah, uyai mutenge mhani musina shelete, uyai mutenge musina mari. Tinotenga nokutenda, nekuti poni nekutenda tiedze zvinhu zvisingaoneki. Ndokuda kuti ndaanazvo nekutenda. Unotenga mota iwewe nekutenda, unogara zvakanaka iwewe nekutenda, unopedza kuvaka. Ingova necurrency inonzi faith. Uri muvillage 5, Harare ngaiuye kuno. Uri muvillage 5, mafiriji ngaauye kuno, maTV ngaauye kuno. Asi kudadirwa nevari Harare, uchatumira mari vari Harare vachiti rent iri kukwira, woti hahaha. Une ka1000 mumba, une ka1000 mumba. Ndaenda kumunda kwababa ndichiona zvinhu. Kune vanhu vane zvinhu zvavo, kwete zvokuromba. Ayayayaya, ayayayaya, kabheji rakareba pano nepo. Ndikati uyu murume uyu, Mwari ngaamupe maketi, kwete yepapa chete, asi yekutengesera vari Harare. Mwari ngaakupei maketi nezita raJesu. Mwari ngaakupe maketi nezita raJesu. Zvaunotengesa ngazvitengwe kure, ngazvitengwe nemutengo unodhura. Mwari ngaakupei maketi. Tozodakarorika kekutakura tunzu. Ayayayaya, toda karori kekutakurisa tunzu. Tongoti hendi mudara musavaka mabasa enyasha. Woti ndakarima iwe, naitenga nekurima iyi plus nyasha, kurima plus nyasha kwakaunza rori. Mwari ngaakupei nyasha dzezvinhu nezita raJesu. Mwari ngaakupei nyasha dzezvinhu nezita raJesu. Mwari ngaakupei nyasha dzekupozesa. Mwari ngaakupe nyasha dzokubata zvipenyu. Izvezvi pane mumwe atotsamwa, asi haana dhora muhomwe. Izvezvi anogumbuka, vanoparidza zvemari. Vafundisi vemazuva ano vanoparidzire zvemari, asi unomuona shenha ichipinda nemumukanwa, achipinda mumakomba, achibuda asina chinhu, asi kuti vafundisi munoparidzire zvemari. Haunyare here? Haunyare here? Unoida mari iwe. Ah, ngaiparidzwe kuti ive kuve kuvarombo, nekuti anoti ndakava murombo kuti muve vafumi. Asi umwe wagumbuka namavanga ake. Takaporeswa. Kurohwa kwake kwakativigira rugare. Gara masiya mwana. Mai vangu vavasina mombe. Ndokubva ndazovatengera mombe. Gore rapera. Vaituka vanhu. Vakaona mombe dzapinda mumunda. Vanhu kuti vanga vasina mombe ita mombe upenyu hwese. Mombe dzenyu, hey dzinorya minda yevanhu. Hey ndikati pakai henyu. Kutaurisai nhamo iyi. Ndoda kuona musi waunoita mombe kuti unotaurisa zvakadii. Ndobva ndatenga dziri mbiri. Ah ndakazwa mufundisi. Mombe dzarya kumunda kwevanhu ndatukwa zvisingaiti. Ndikati maidiwa maitukawo vamwe vanhu. Mazwawo kuti zvinodii. Ndikati kushaya vasikana. Funga zvainoita. Dzimwe dzingori hasha dzekuti havana. Dzimwe dzingori hasha dzekuti hamuna chunhu. Kana Mwari avakupa zvinhu munodzika mai. Mai we, mai we. Mai we, mai we. Usiri manager so unonzwa sekuti mamanager agona. Ita manager umboona. Aha, rana masaka. Ndakaona muchembere vakugarisana nevanhu zvakanaka nekuti vane mombe. Mombe dzikapinda munda vanongouya zvakanaka. Saka chengetaiwo mombe dzenyu nekuti ari kuziva kuti dzavo mufudzi akadyisa arana masakata. Ndati vamwe havana zvinhu ndosaka hasha nekupopota zvakawanda hapana mari. Kana mari isimo maiwe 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 dzimwe hasha nedzimwe BP kuishaiwa kuishaiwa mukaenda kumaroro tinongonzi maroro ndiyo tikauya kuchechi tikati chegumi ingori mari iri kutaura mukapinda mukombi mukazvidhora pakufamba tiri kungotaura mari iyoyo mukaenda kucommunity mukanzi angatinge tamubatira pamwe ah, ndiyo yatiri kutaura iyoyo mukati ngatiye mushandira ndiyo mukati fushai ndiyo ah, inodiwa kumba kwako mhani iwe mwari ngaakupewo mari nezita rajesu mwari ngaakupewo mari inongosvika mazita asi ndiyo ikanzi salary wana asi iriyo inongochinja zita asi ndiyo saka una mazita inoparidzirwei achipedza kuti inoparidzirwei ari kutenga airtime watenga nei airtime yacho ndiyo ndiyo mwari ngaatipewo zvinobatika mumwaka uno mwari ngaatipewo zvinobatika nezita rajesu mwari ngaakutenderi kuti maoko ako amboibata gore rinonamatira kuti mwari da kumbobatawo mari yandisati ndakambobata upenyu hwangu hwese as long uri pamba nyasha ngadzikulokete nyasha dzamwari ngadzikubate nyasha dzamwari ngadzizadze maturo ako vana vako ngavaende kunze vana vako ngavachengetwe vana vako ngavafume iwe wachona fuma tina mwari ita zvinobatika anti muchagara mudzimba dzamusina kuvaka maiwe tina mwari tina mwari asingadi kuti tite varombo ndikada kuendesai munyika yehuchi nemukaka yamunorima zvikanzi nyika yemakomo ndeyangu asi ndichiparidza panapa kune asiri kutotenda kuti zvinogona kuitika nekuti mwari vanoshanda nekutenda kwako ukatenda ukanamata munamato we2 dollars ndakanamata munamato we2 dollars rimwe zuva because ndo yandaida ndikati mwari ndikumbirawo mari yedhiringi yakabva yauya ipapo ipapo yakanga yakangopinda iri 2 dollars kuti kodoro pawhatsapp paecocash ndikatarisa ah, i2 dollars ndikatenda kuti ndipe 500 ndikatenda kuti mwari wedzerei ndipe 500 saka umwe munamato wepasi waunamata mwari vanopindura zvavanamata zvaunokumbira mwari vanokupa wadii wakumbira chikuru mumwaka uno wadii wakumbira zvikuru mumwaka uno kumbirai vana venyu zvikuru nekuti imi atochembera kuti mwari wangu mwana wangu ngauye nemota yakabereka vhiri ah, ini kuchembera ndokudai mwana baba hamuna zvimwe zvamuchanamatire uri kungonamatira vana vako zuva richibuda mwari joni ngaaropofadzwe ayayayayaya masikati oinda muprayer mwari iwo zvako wakatopedza asi uri kuti ndakazvikonewa hangu asi vana vangu ngavazvigonere vana vako ngavakugonere nezita rajesu vana vako ngavakudzirile mabhoho nezita rajesu vari kumabasa ngavachengetwe nemunamato wako jobho aingoswera pamba achipisira zvibayiro zvevana vake achapisirwa chibayiro chemwana mwari mwana wangu ari kuengineering mwari mwana wangu ari kuchifundisi mwari mwana wangu ari kuuniversity iwo ari kuti isu hatisina basa asi mwana wangu ngaaropofadzwe ndati vana vako ngavaropofadzwe toda kupisira zvipisiro masikatano toda kumbopisira zvipisiro masikatano toda kuti jehovha urayai nzombe masikatano nevari pamba ngavarayirwe nzombe nevari kumasango ngavarayirwe nzombe toda kumbopisa chipisiro paaltari yajehovha toda kuchipisa chipisiro pano mangwananana Taupisa chipisiro pano izvezvi. Madhimoni ana atete anonyepa nezita raJesu. Akadzima rugwa rwaipikisana nesu pazvinyorwa zvaro. Tina Mwari akadzima varume akadzima. Tina Mwari akadzima hondo dzaititeerera. Hazvina mhosva vakakubatira mishonga. Ati abata henyu mushonga. Asi ndiri pamba varume. Ayayayayaya. Tora henyu makona asi ndiri pamba. Hakuna gona rinosvika nekuti kuna mudhara ari paseri pezuva. Anoti hondo ndedzake, anoti kurwa hakuzi kwangu, asi kurwa ndekwaJehovha. Ngaarwe dzimwe hondo masikatano, ngaarwe hondo dzevana vako, ngaarwe hondo dzekubasa kwako, ngaarwe hondo dzepamba pako, ngaarwe hondo dzekwaunoteererwa, ngaarwe hondo dzedzinza rekwako. Toda kuti pisirai chipisiro paaltar. Vanomai, musatamba nevanhu vanoita kun'anga. Kun'anga kunopisirwa nzombe. Kune vanhu vari kuvata vadya mufushwa, asi muhuku yekuti uite rombe vanayo. Maiwe, maiwe, maiwe! Chero huku ikanzi itema, anoitsvaka kusvika aiwana, nekuti anoda kuti vana vako vaite rombe. Asi toda ane shungu masikatano anoti, "Jesu, ndauya mumba maMwari, pisirai zvipisiro nezita raJesu. Vanorwa neni, ndirwai navo, Mwari wangu. Vanokakawadza neni, kakawadzanai neni, Mwari wangu." Mubhaibheri mune mavhesi ese. Mune vhesi ino, "Ndakakuona uri kuropa, ndikati rarama." Muse mubhaibheri iroro rinoti, "Usarega muroyi achirarama." Hameno kuti uchakota ipi. Ini nhasi ndongokota imwe chete yekuti yekuti havararami nezita raJesu. Handini kumbovapa mazuva, ngavapfine nezita raJesu. Karana masakata. Ndoda ane hasha masikata anoti, "Ndagara pamba asi handina chinobatika." Umwe akati, "Ndakabvirei geshuri, Mwari, kana ndaramba ndichitambura? Makandibvisirei kwandakanga ndiri kana ndaramba ndiri rombe? Ndagara pamba, handingasekwe ndiri pamba, handingasvorwe ndiri pamba, handinganyazwe ndiri pamba." Nezita raJesu, Mwari ngaakupe zvinobatika kuti paunosimuka. Retarabasakata karatarabaketaka shekenakatiyasakata. Ndoda ane shungu pamwoyo renamasakata anoti, "Mwari, ndakazvara vana vaviri. Ndakazvara mwana ari pamba, ndakazvara mwana asiri pamba, ndakazvara mwana benzi renamasakataya, asi mwana wangu adzoka pamberi penyu. Ndovapisira chibayiro nezita raJesu." Ndini ndakaita zvokudi, varume. Hauna chausina kurayira mwana wako. Dziso dzese wakamupa. Hakusiwo kuda kwako, kuda kwevanhu. Mwari ngaakuitire nyasha nezita raJesu rinoshamisa. Handina basa neeconomy yakaoma, handina basa nekuti hakuna mabasa. Evana vako ngavawanikwe, evazukuru vako ngavawanikwe, evaroora vako ngavawanikwe. "Mwari, ndiri pamba, ndipeiwo zvangu. Mwari, ndiri pamba, ndipeiwo zvangu." Mati nekuti uri pamba, mombe ndedzako. Wati nekuti uri pamba, makamera ndako. Mati nekuti ndiri pamba, mbudzi ndedzangu. Ndoprofita zvinobatika. Mwari ngaatipe zvinobatika. Mwari ngaatipe zvinobatika. Danidzira uchinamata. Raise your voice and begin to pray. Raise your voice and begin to pray. Ndoda mukadzi ane hasha anoti, "Ndagara pamba asi handina utano. Ndagara pamba asi handina mvura yokumwa. Ndakagara pamba asi handina hembe dzokupfeka. Ndakagara pamba asi handina mubhedha wokutsamira. Ndakagara pamba asi handina chifambiso. Ndakagara pamba asi vana vari kumitiswa. Ndakagara pamba, vana vari kupema. Ndakagara pamba, vana vari kudzungaira. Handina kubuda chechi yenyu. Vanopupura vanopupura sei gore rino? Mwari ngaakupupure." Ndodana kupupura masikata, ndodana minana masikata, ndodana mashura masikata. Vasingafone ngavafone. Vana vasingadzoke kumba ngavadzoke kumba. Vana vasingakurangarire ngavakurangarire. Vana vari kupemha ngavawaniswe. Renakatarava shakanakatara. Ndemukadzi here pavillage 5 anoti, "Ndine shungu pamwoyo"? Mukadzi wepavillage 5 ngaanamate. Baba wepavillage 5 ngaanamate. Jaya ngarinamate. Mhandara ngainamate. Renamaranda keratarabasa. Vakamitiswa ndivavo, vakarambwa ndivavo, vakashayiwa mabasa ndivavo. Uri rudzi rwekurarama, rudzi rwekurarama. Keramayandarava, keraramazatarava, kererebemayandarava, keramayandakayanda, shekanamandakatabaya, kerekera kara kara kara. Ndotoinzwa mhepo yeminana, ndotoinzwa mhepo yeminana, ndoinzwa mhepo yezvinobatika, ndoinzwa mhepo yezvinobatika, ndoinzwa mhepo yezvinobatika. Irwai nemapere, irwai nekanga dzinotora mbudzi dzavo. Renamayanda keramayanda. Irwai namagora anotora huku dzavo. Keramayata shanakatarava peranakata yetanamanda kerererererere kerererererere. Vamwe vane mhiko dzinofamba muropa, vamwe vane mhiko dzinofamba kumusana, vamwe vane mhiko dzinofamba mumakumbo. Damburai matsinga, damburai zvitsinga, damburai, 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 damburai. Damburai majoko euranda, damburai majoko euranda. Pane kuzodza kwaakufamba, pane oiri yaakufamba. Vamwe vachamharwa naMweya Mutsvene, vamwe vaakutotambidzwa. Pawakamira ipapo, pawakamira ipapo, pane zvaakutomhara, pane zvaakutomhara, pane zvomhara pano, pane zvomhara pano, pane zvomhara pano, pane zvomhara pano. Mharai pajaya iro, mharai pana amai avo. Take, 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 take. Gamuchira, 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 gamuchira. Pavakamira ipapo, gamuchira. Vakadyiswa vaakutorutsa, vakadyiswa vaakutorutsa. Zvinofamba mumaoko zvakutodissolve, zvinofamba kumusana zvakutonyangarika. Hona zvakuda kuitwa naMwari panapa, hona zvakuita naMwari. Hona, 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 hona. Pana amai vakadyiswa panapa, pane mhandara yakadyiswa panapa. Pane chinofamba muura hwake, pane chinopota chichifamba muura hwake. Zvanzi ngachive nezita raJesu. Ndabata uro yako, ngachibude icho, ngachibude icho, ngachibude icho, ngachibude, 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 ngachibude. Mamhepo, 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 mamhepo akabata vana, mamhepo akabata vana, mamhepo akabata vakwasha, mamhepo anoteera ropa, mamhepo anoteera rudzi, ngaanyangarike, ngaanyangarike, ngaakundwe. Wakundwa, wakundwa, wakundwa. Ratarabaza. Nekuti uri pamba zvinoitika, nekuti uri pamba hedzo nyasha, nekuti uri pamba.